Aripi Godfrey wacho. Andrew wacho. Andrew hapana hana kuya. Andrew hana kuya futi. Hana futi basi last week hana kuya futi. Akativhota kuti last week. Alright. Makamboenda kwa Major Street. Kanzi. Major Street isusu Major Street wakati nyaya matsananguro akaita wakati nyaya mimi muna wanide kugara pamunda papo. Asi isusu munhu wakati pamunda asi Andrew atitomuziva munhu wakati papo ndi Charles Muchena munhu wake. Saka isusu vatachitega toti nyaya dutombo ifambire futi kudzamara kuzosvika kuno vataenda kwaMutare then vatadzoka kuna Saboko vataenda kuna She Samanga vatazoya kuno. Saka tauya kuno ndipo takazomangara nyaya kuti iye kuno. Andizwa mati Major Street akati chi Major Street wakati pamunda pamakagara pasi ndepa Kenya asi Andrew atimuzi atavera tambomona. Major Street akati ndepa Andrew asi akanga complainer angari complain ndi panyaya yacho ndiani ndi Andrew asi Andrew atimuzi Andrew achamumuzi atina kubvira tambona naye bakuba 2017 apo takatanga kugara. Saka Major Street aizoti ndepa Andrew say based on what zvakatotinetsa kuti isusu takamuta kuti munhu wakati papa ndi Charles urapo. Uyu Charles wacho uri pana Charles ndini mukomo. Yes. Mana baba awa ni awa wakandibatsira pandakamboti rwari ndikazoti inini chigarei apa pandima dzedu because takapiwa pake uyu pake ndi baba wedu tiri wakomana 4 takanzi uyu pako saka inini ndakawapa pako saka iye akuklema kuti ndini mukuru saka ndipe ngupisi amene kuti aiwa but isusu kana radaidzwa kakudai makamuperesa munhu anogara kupi kwaonti kwarare Andrew kwarare nduti akadaidzwa here wakafonewa nawo akati chi akandiko saka ari kupi last week haana kuya saka kana asina kuya futi mupe default judgment imi mende yamogari panzvimbo default judgment kana aiye azofunga toda kuya kudai amene uchangamira pamusoro nyaya yekuti netsa yanyaya yekuti messenger ukoti uri kutifonera everyday achiti ndakuya kopwanya wakatonzera mapepa ekuti 24 hours messenger uri kunyanga saka ndo zvakutinetsa kuti iye Andrew asikuwani tuta mvakudai apa iye nawa kutofonera messenger kuti enda waputse kuya aiwa messenger of court anoenda kopwanya chinhu based on judgment yabuda mukoti. Messenger of court ngotanga ndongonyuka kuti tanga kuti ndakutonopwanya chinhu asina mapepa akakwana. Anoda mapepa ejudgment anopiwa munhu ne time limit nechizvese zvakawanda zvinoitwa kuti messenger of court azosvike kuita because yabuda sei eviction order kai. Saka eviction order inobuda sei pasina mbuta dare rambogara. Ndipo namba dza messenger of court. Ko judgment yacho koti asi Major takati chi Major Street wakati mamuna ndogara pa unofana kumuridze munda ndi Andrew tikati aiwa isusu Andrew atomuziva tatanga kutomuona nhasi nyaya wakatombendesana ukoti iye uyu namukoma wake vataenda kuterera nyaya wazi chidzoka kuna Sabu iye Andrew yavazi yakuna Sabu hana kuya ba isusu vataenda kuna Sabu kuna awo Sabu vatomufona akati ndosikuyayo koba kwazi nyaya inozopedzwa nama kana asina kuya kunoka akana kuramba kuya hatisike titendera tichinyengera munhu tinoti kuya namba ya messenger of court because inokwanisa kuzviitika pane zvinenge zvinofana kuzviita kuseri zvamusikaoni warubudisa mari messenger of court ka haangaiti zvekuti atange kuya apa ka asina judgment yainayo judgment yes judgment yakaitwa yakanzi mimi vanofanyirwa dzimba munge panzvoka murugara. Judgment yakaitwa nani? Yakaitwa kwa DC. Munayo here judgment yacho? Hatina chatakazopiwa. Hamunopiwa sei judgment? Makaendere ku office kuno. Andi unotoenda unopiwa mu office. Sijandiani. Muchena Brian. Right, zvamunoita imi manje. Zvamunoita manje. Kana judgment yakabuda. It means kuti uyu chaka apply eviction order.
handiti kuti mubviswe pamakaita sei pamakagara handizvo saka adaro kana akahwina is that judgment now yakushandiswa to evict you saka loka anokwanisa kutokuivictai because hamuna kuappeal against that decision saka nyaya iripo ndeyekuti imimi endai moononje appeal against that decision. Changamiri. Yes. Chakaenda kuitika wakaenda komejes disipo wachivotora kuti makapiwa apa nemunhu arupenga inini azi munhu arupenga ndingazi ndupenge but you know majesty haajajika ndandisipo majesty akanzi wakapiwa nemunhu ari kupenga iwe uri kudhinaya kuti haupenge handiti majesty anorekomenda kuti utoende kotestwa iwe kuti ukupenga here kana kuti uri right then panozouya chi maresults ndipo panozoitwa determination yekuti anozvishwa munhu anga rupenga handiti saka iwewo pawakaita usina kuenda kukoti what was the reason usina kuenda inini ndandisina kuinform wangosina kuinform saka akashandiswa ndianipa because ndiye kanga rimudze nyaya wakaendru iye ndiye anga akatomira kuti ndini muridzi wayo inini sekuti ndini mukoma wawo aiwa imi endai muite chi endai muretrieve chi endai pakei kukota muretrieve judgment handiti maretrieve judgment muona pajudgment pakanyorwa kuti chii because right now mungofamba muri murimaka asi kuti mumbozoti pakanyorwa kuti chii judgment yakati chii hamusi kuziva handizvo ende kuti muzoti verses ka haiti because hamuna chabwina chamurudziva isi kuti nyaya kana enda kukoti piwai judgment yacho endai kuna clerk of court akupai judgment iyo akupai judgment iyo zviripo mushandisa judgment iyo kunoappeala against that decision then chinokwanisa kumisa chete apa zvoda kuitwa apa iappeal kana musina kuappeala mande chayowanikwa muri enda ipapo mumatoita ipapo endai neuyu futi wobva kuti inini ndini muridzi weuyu ndini ndakawapa inini ndini muridzi wenini ndakanga ndisipo because of that vanokutaurirai tilo kuti munoita sei kuti nyaya iyoyo idzoke futi muchii yes vanokutaurirai but mukaramba makanyararaka hamunotsikirirwa ndo nyaya endai moite zvuzvu semani imi mukatosvika ikokoko imi mukatosvika ikoko munototaura kuti tabva kwani takaenda kwamambo mambo akatiti taisei unozidzingawo imbwedze andikamuona munotosvika motaura tabva kuna mambo takasvika na mambo tikati tinopiwa chii judgment asi vanhu vakuramba kutiterera sani mambo ati endai mupiwe chii judgment iyo ende ichakutirakidzai kuti the next step makuita sei maiona judgment mumatoa kuti munhu anotaurwa mune zvake handi akati pamunda munhu akati muridzi wemunda ndeuyu handizvo ivo vanobva tokutaurirai kuti chiitai zvakati wozi mukanamba makanyararaka uku mapepa anenge achimbofamba endai izvo endai muite musemani maita basa next case